verse 34. Matthew 20, verse 34, and the Bible reads, Jesus had compassion on them and touched their eyes. Immediately they received their sight and followed him. Matthew 20, verse 34. Bible rati Jesu wakavanitsitsina vakavabata meso avo vakaporeswa. He touched their eyes. Sister Deborah mako kwakadiko ku Cape Town. I hope I find you very safe, my girls. Happy to see you online. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. So nyanda verenga ine chekuita nekuporeswa kwevarume vaviri vaiva mapofu. Bible, and Jesus touched their eyes. He touched their eyes. Immediately they received their sight. So that is compare John chapter 9. John chapter 9. Jesu unoisa mavu kumeso ebofu ndokubva ari tuma kuti enda unogeza kuSiloamu. So ndoda kutaura about kuporeswa kwaiitwa mapofu naJesu. So John chapter 9 inotaridza kuti kuna bofu rakaiswa mavu kumeso rikanzi enda unogeza rikadzoka richiona. Pana Matthew 20:34 Bible rati Jesu akabata meso ebofu mapofu. I also want to read a text from the book of Mark, a common scripture. Here, blind Bartimaeus. You see, with healing blind Bartimaeus, in the chapter, just a spoken word. Jesus no to receive your sight. Mark 10, from verse 46. So now Matthew 20:34, Mark 10, verse 46, then John chapter 9. But with a different style. Let me use that word, with a different style. Mumwe aniswa mavu, onzenda unogeza. Mumwe anobatwa maziso, obatanga kuona. Mumwe anongonze receive your sight, ndokubva aona. Vana vari vatatu vakauya muchechi vakapa patestimony how Jesus healed them. Unaona kuti pane a different style by healing yemunhu wega. So ndaimbotaura pane imwe nguva ndikati testimony haireve kuti Mwari ndozvaanogona kuitira munhu wese, but inoreva kuti Mwari vanogona kuitira munhu, asi nzira yavanogona kushandisa inogona kusiyana pane mumwe nemumwe. So there are times when we copy instead of just learning. Oh, Mwari vanoporesa handizvozvo. Dambudziko rede kuti vanoporesa sei chirudzii. Then you try a formula instead yekusiya a room, a door for God to do what he wants to do in your life. Neimwe nguva vakatanga kuita zvavanoda kuita muupenyu hwako nekuda kwekuti wakabata formula patestimony yemumwe, sometimes unogona kufa kutenda kana kuti kunetseka kuti ndiMwari ari kuita zvinhu nokuti une akakuudza kuti Mwari vanodai, Mwari vanodai. But one thing I've come to tell you people on this platform, Mwari vanoshamisa. Mwari vanoshanda nenzira dzakawanda kuita zvinhu. Dambudziko ratinaro nderekungoti takabatira zvichida patestimony yemumwe, patitise mumwe achitaura kuti Mwari muupenyu hwangu ndakanamata, ndikadai, ndikatsanya, ndikadai, Mwari vakaita izvi. It's good to learn and to hear from others. But the best yaungafanirwa kuita mulife yako rekunamata Mwari, open a door and a heart yekuti God can do anything. Mwari anogona kungoita chiro zvavaita nenzira dzavaita. Saka shoko richiti all things work out together for good to those that love the Lord, those that are called according to his purpose. So I want you to understand this. Kune bofu rakabatwa meso, kune bofu rakaiswa ivhu, kune bofu rakaudzwa kunzi chiona. So sometimes zviri kuitika muupenyu hwako uri kutadza kuona uye uri kutadza kuappreciate uye nekuziva kuti God is working out something in you nekuda kwekuti wakaudzwa iwewe nzira dzakashandiswa naMwari muupenyu hwemwe munhu. So right now God is doing something good is about to come your way, but the formula of the way sometimes uri kuita sekuti is not God. Why? Because even vanhu vakakusaraunda vanogona kukuti aiwa Mwari havadaro, ndingakambonzwa
desire kadai mwari akadai. I've come to tell you this, mwari vanoita kuda kwavo nenzira dzavo uye mwari vanoshamisa. Leave that room and that door. Uchaona kuti tine vamwe vakawana breakthrough nekutodzingwa mabasa, vakaenda kwavakaenda zvinhu zvakavaitira zvakanaka kudarika kwavanga vari. Vamwe vakawana promotion pabasa, upenyu hukaita zvakanaka kudarika level ravanga vari. Vamwe vadzingwa pabasa, upenyu hukaita zvakanaka kudarika kwavanga vari. Vamwe vanosvika palevel yekuti vanogona kusagamuchirwa rejection chaiyo. I'll give you a picture. Kana ari mukomana kuti Joseph, breakthrough yake inongouya pakuti vakoma havana kumufarira, vakati regai timurasa, regai timukande mugomba, aiwa regai timutengese. Breakthrough ya Joseph inouya through hatred, kuvengwa ruvengo. Kana the first king of Israel wainzi Saul, baba vake vakarasa madhongi vakamutuma kundotsvaga. The process of kutsvaga madhongi, he was anointed to become the first king of Israel. So there are times yekuti loss yawaita encounter, ramba uchinamata, ramba uchitsvaga pfungwa yaMwari. Kune loss inotanga yato manifesta for a big breakthrough to come your way. Shoko raMwari kubhuku yaJoshua, Mwari unoti, Joshua ndinewe sezvandanga ndina Moses. As I was with Moses my servant, I will also be with you. But uchaona kuti formula uye kushanda kwaita Mwari na Moses is different than pamashandiro avaita vaina Joshua. With Moses Moses unotambanudza tsvimbo, mvura yovhurika, vanhu vokrosa. With Joshua vanhu vanonesa tsoka dzavo mumvura yacho. As I was with Moses, so I will be with you. So I've come to talk to you I've come to talk to you. God is working out something in you, but you are still disappointed. You are down in your spirit. There are people, if they fast for 3 days, God can speak into their lives at a better frequency or a better dimension. And there are also people, one day they can just get the frequency. There are people who tell we are different, we are unique, and the marunate and Sian. Sometimes there is a danger in the things of God. You try to copy what others are doing. Get a personal revelation. Bible rangu Jesu akabata meso emapofu. Mapofu akashunura. Akaenda pana John chapter 9 akaisa ivu meso ribofu. Rikandogeza rikadzoka rakuona. Blind Bartimaeus akangonzi chiona, just a spoken word, ndokubva aona. So aufanirwe kunge une formula. Chaungangoziva ndechekuti Mwari unoporesa. Vanokuporesa sei? That's a personal revelation. Chaunofanirwa kuziva ndechekuti Mwari unosimudzira, Mwari unotirwira, Mwari unotigonesa. Vanozviita sei? That's a personal revelation yekuita kwaMwari. Namwe yataita ndekuti tikanzwa testimony, unotudza mafambiro akaita. We try to copy without a personal revelation. Mufunga madzangu nyaya yekunamata ndeyedunga munhu ndeye personal revelation, personal encounter, ndeye kunzwa Mwari vachitaura muupenyu hwako, une individual capacity. It's good to belong to a church, it's good when systems are on the ground, but the best for you is to have a personal relationship, a personal encounter with God, so that when you pray, when God speaks into your life, you know things go on a personal level. Nedzimwe nguva uri bofu riri kuda mavhu, nedzimwe nguva uri bofu riri kuda spoken word, neimwe nguva uri bofu riri kuda kubatwa maziso. Just imagine murume ari pana John chapter 9 akaiswa mavhu akanzi enda unogeza. Zviri pachena kuti nedzimwe nguva aigona kunge akanzwa zvakaitwa Blind Bartimaeus, aigona kudhauta kana kuramba kuti ndanarungisa mavhu. Ototi aiwa Jesu havadaro, Jesu kuna Bartimaeus vakangoti chiona, sei makundizadza mavhu. So there are times yekuti nyaya yako inenge iriswa mavhu. Let me just stick on that John chapter 9.
nyaya yako inenge iri kuiswa mavhu, nyaya yako inenge iri kufushirwa, nyaya yako inenge iri kutarisirwa pasi, nyaya yako inenge haichabuda. Watouya kuchekere zvinenge zvakuita wese. Imagine kuti uri bofu haunako mavhu, but when you encounter Jesus, meso ako anobva azara mavhu. So pane nguva yekuti you won't see or understand kuti God is doing something in your life. Kana wakazara nehistory, wakazara nenhororondo yekuita kwavo, usina kuopena a door yekushamisa kwavo muupenyu hwako. That's why Jesu paaifamba pamvura achiteera vadzidzi vake vanga vafamba, Bible rangu rinoti pavakamuona vakatanga kutya vakati chipofu, it's a ghost. Why? Nokuti vane kahistory kekuti paakamboparidza akakumbira bhoti raPeter. So vanomuziva kubva kumashure, havana kuopena a door yekuti varambe vachimuziva vachienda mberi. So izvezvi ari kutoisa mavhu musituation yako ndiJesu. But wakangonzwa kuti una Bartimaeus akati chiona, just a spoken word. Izvezvi ari kutokonzera kuti zviite sekunge zvanetsa ndiye nekuda kwokuti une nzira dzaari kuda kushanda nadzo mukunetsa kwazvo kuti zvibude zvakanaka. So Matthew 20:34 akabata meso ebofu, mapofu akaona. John 9 akaisa mavhu meso ebofu rikandogeza rikadzoka richiona. Blind Bartimaeus akangonzi chiona, receive your sight, ndokubva. So tine spoken word, tine kubatwa kwemaziso, tine kuiswa ivhu meso ebofu. So your situation sometimes haisi kufanana, formula nenzira dziri kushandwa naMwari kune upenyu hwako hatina kubvira dzaitwa naMwari kune vamwe vanhu. So sometimes vamwe vanhu vanokuya kwauri vachiti haasi Mwari nokuti Mwari haadaro, haasi Mwari nokuti Mwari haaiti senzira yaunofungidzira here. Open the door, nekuti Mwari unoshamisa, unokuita pake dzimwe nguva kuri unique, kusina ani nani akambozviitirwa. So God is working something out in your life. Continue to believe him, continue to trust him. Iwaya mavhato iswa iwaya ndiye. Hazvirambe zvakadaro, uchaona chete. Iko kuvhirikika kwatoitika kubasa kwako. He is with you, he is so faithful, he knows you. Anokuziva, unonyasha naupenyu hwako. Iko kuvhirikika kuriitika mumasystems ese waifundzira kuti chinhu chachifanirwa kufa, chifanirwa kuparara. Pane nguva yekuti Jesu unoisa mavhu. Kana afunga kuti uchiona, unoona kuuya nemavhu ombovhara maziso acho. So kune chinhu chinogona kuvharika, kwete nekuti the devil is fighting you, but because God is on your side, but you cannot perceive it, you cannot understand it. Why? Because une nhororondo, une history, une kumwe kuziva nekumwe kunzwa kwawakaita pamusoro pekuita kwaMwari. I want you to believe this way. He is working out something. He is working out something. Nemavhu iwayo, God is doing something good to you. Nezvinobohwa nekurwadza izvozvo, is doing something good to you. Usandoudza kuti murume paakaiswa mavhu, he was happy. No. Mavhu ari sensitive kumaziso. Haana kuzwisisa, haana kuzviunderstand. But I realize that there are times that you cannot understand it, or else you cannot like it. Hakuna kuzvifarira. But one thing I know, uchafara nokuti ari kuzviita akatendeka, une chikonzero chakakunakira mangwana. Hama dzangu ndinotenda zvikuru, Mwari vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei, Mwari wenyasha vakurwirei. Continue to trust and